Yakurambidzwa amai vakurambidzwa kugadheni mwana asi vana baba vako vari kurwara vakati mwana inoshanda hako gadheni munhu amai vako ndiyo uye ane madzimai ake anawo ese ane magadheni avo ndizvozvo baba vakaone vakadzi vavo vatatu vana vakadzi vavo vatatu vakadzi vangu ava vakashaya ni baba amai vasara ndivava vasara muri vairi uye ane vakadzi vake vairi vari mugadheni imomo vasina maposheni avo uye ada kutorera amai posheni yasara nokuti iye akuti ndakapuwa nababa vasara vari vababa vapenyu kuti shanda hako asi madzimai ake akabenefiti ndizvozvo saka kumakaona sei Amsori Jangari. Munga ada performance agenda kuwa pai. Agadi tuoni sana. Ndi gadi. Yumkoma naga baranga kuya katinani yekuti. Kwa stongeni. Bila mambo yekuti. ground Ground. Ali panga kazi. Pada segera pada kuliah sahaja. Anu sejiga ada kubi. Pada tumana mambo. Achava reportagem que era isso. A senda de sul, a Jaúde. E para que babo chora que mama na o. Porque dá muito precisa, precisa da campanha. Agora dirang. Tiba kat ku dikunjungi ibu ya kat sim kau segera budi. Agak sim kau beda pun kan. Akasuka kwenda kumba akatinda katoa udorota yatumbena nasabu atumbene nzvimbo ndeyani ndakapuwa nababa wangu ini ndokaza ore achifamba ndikatiyoita kuti baba wako wacho uende ukuti kudari kwa mambo kufunga nezinoja hatina kuzokona taitedza nyaya iyi saka ikuperera tokuti uyu ari kuramba uyu Daniel ora tikasvika pakumutsi uye kana tichaiwo mutero hauna tenderedzwa dzinodzikutera dzikutera mutero pakanzi kana dzokeredza muromo wamataura kupedzisira uyu risitana here mutero hatorina kana risiti yemutero kansema chinopa kuti munhu anzi ane nzvimbo chii vatara mutero mutero wei womunda nemusha zvese pamwechete aibatai takati chenderedzo dzinodzikutotera dzikuterera nzvimbo izodzi kana amai vako kuti havasana amai vangu kuti mwana wakati uye ndovatori varidzi vechi nzvimbo ino saka kunge ipapo takazombosara ndakungotaurira amai ava nevana vavo vamwe vakanga varipo ndobva takorera takavakati aitirege kudetsana naye toniitira kwamambo takadaro vatokutanga kokushedza vabva kuno kwakaramba izvo chechipiri ndobva wakazeka ndobva wachisimuka kuti pano vanhu iyi nyaya yese yapera ndobva dzavatumba ndiye zvova wakangowa kuinogwisa wakangowa ri21 unenge vakufunda kuti iwo sei uri kuramba zvatokutaura iweyo kati koinini ndakachinja mhatso zvinachirei ndikataura kuti akadaniziziwani ishe vakataura kuti zvisongomambane ngaripo ziso rangu sabhugune komiti yako iwo mukomana uningozoma dzako amaiozamazvawani zvinokuinimaaafambisa mamo inimi makawanda komiti ibva 21 vamwe wakungariko amai vakunyepira kuti iye wachidza vanao iye akandituka
asi kwari ndo wakati pandina tigadzira nzvimbo iyo vakomana vakusunga kama kunestu ugara mbugura rakazi wanyamera wanyamera kutira pesa abantu nopesa Kamu dokona dostor ya ini uno ko mangano chikara kubura rakazi ibu muduman ugara itu ini bakunya kasih kisi unoga zonga au zimti kanu chikara zirejina kasa niga kuno bana ke singa ke uga uga siku wani kamu dari siku mama Korea dari siku ini adalah mwenye kisha kasho ukaenda kumba kuona risiti yake mtere kani ndio china shiku baadaye tu wakako London so ngo singake ngo nike endeni Oi, tumboti wangu siku kwa kazoea kwacho wapo wakatire. Wanga usiku awazoea wakazoea si mama kubeni tira mama anotera mapolisi wairege sizoenda nzvimbo avana mai vaza nzvimbo yavo vaitere handiti kweiwe watavatiza kuteera panzvimbo yako chii tenekira kuti kuri bagwera gweba gorenda sipero ndura ndangu dama I'm sorry. I think what you are going to go. And so far, I think I'm ini chandakanyesera namai gadhen resenituikazi saka inini kandimuka ikakakota ukakani kuti ndibude kumachesho pakapera gadhen apa vari ngandidzoke panyaya ngatigokubatsira nyaya mutero yaimwe nyaya takutonga izera tikutonga nasi takudzoka panyaya yawakapuwa nedare padare rakapedzera chitiwewo dzokera kuvhireji muchawo sabhuku uchayamupurisa wamambo nasabhuku moenda pagadheni ramuri kunetsana naamai apo hozi nyaya inonetsa nyaya yegadheni saka ndopati kubvunza kuti ndozvamakaendere makazoendere vakagadziriswa panyaya yegadheni kuti waumire nendima yavo amai yavo amire nendima yavo ikakobani ndopata tasvika mani avo ndopavakarakavatimaniza kuti iwo aufani kubura nendima yako kuti kwakapera gadhi apapo pesi ndatuatuikazi pesi takunzwa sabhuku kuti makaipedza kuti chii akabva asimuka kuenda saka kune kuti ndakusara nemunhu wane anga achiona mamaenda vakamhangara manje ava mai vana vachaunganidzaiyeje asi mimi sabhuku muri panzvimbo ipa wamakaona akanga ari kusaidhi siri rake wamakaona ari romu ndiani ari romu ndiye nekuti antovane gadhe rake rotova nomuriwo rake raadzina vake vakuru raadzina vake vadiki
Anisukuda hapa kuna mjingo wa Sasa mambo. Mari manake maenyu vaivamina nerimwe gadheni nerimwe gadheni. Saka mimi makafaini gadheni rere rinotorwa awasuguma kuda kwa gadheni rere rinotorwa here. Gadheni remhuri yenyu rinotorwa nedzimwe hama. kamukono ngani aiwa ndikao Aiwa, inoendera pagadheni kana baba wangu vamwe vakashaya vakasiya madzimai anomusha zvikandotaiwa zvimwe izvi gadheni rakamvengera sekuru vangu. Zvinoita here ini ndo mistake nokuti mimi chaparara ini pamusoro ndakapita kati ini yewo akadzi wangu wati havana nzira ini otora ndipati wakakuwa kadzi ikakamunyika ndokuda ukupi kumwe chintu wakapera gani apapo kakota ika Ava baba tikatopedza nguva nosada kutonga mashuro ini maondero yangu adaita inini baba ava vakasimuka takachitotai vakarohwa nasinga dai vataura kuti ndakarohwa ndakaroverwa gadhenera vakatituma mambo iye kuti ndinogadziswa reni pandikaita sei ndepandakaroverwa saka baba ava neurudu pamagadheni yavo yavana ari 2 evakadzi vo vaviri ndikuona zvakakwana zvakanaka dai vachiregera ridzo gadhena vari negadhenera wavo uyu murume unatangira vakatangisa nyaya iyi naisanangurira manzwira andakaita uyu ane vanhu 2 vari mugadheni that means ari kubhenefita kudhara amai ava naamai avo ndo vakasiyiwa nababa andinozvo ndo vadzize gadheni sabo mudzenzimbo yerezinorana uyu ndiyani uperera ipapo nokudorisika sabo kwavo yanamai sezvavareva sabo itaisa izvo iwe ukuda mugadheni inonoshanda nemadzimai apo azvinyirwero chimwe chinhu toda kuti uudze uri kuona kuomesera vana vedu vanotutungamira vachivachibatsira makasabhadhara mitero hakuna development inoyakoi nzvimbo kwaoi marodzi amutema makasabhadhara mitero ndo mari iyoyo inoshandiswa nekansel kuti ikubatsirei nzvimbo dzenyu hamusi kubhadhara $5 chaiyo pagore yeti panouya mapresidenti waimbuzi munhu wese ada kuwanda kana ashaya anononesana kansela onesana sabhuku udaidzwa meeting nasabhuku wausura uyo anofanwa kubhadhara sabhuku unisire mbudzi yake sabhuku ndeine komiti yenyu ndo pamunotangira kutonga ipapo handii kutoendese chikotora unoisa hadzi kuprojekti yake sabhuku nekomiti yake inonosaina sumukai mukuru wangu wamukutaisa ndiye akutongai ayo apa vakataura mabataura vakaura murume nebudzi endeya saina yatezva saina